Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys. Maswera sei. Handisi kuda kugarisa. Ndarimindwa. Handisi kuda kugarisa nangoti tiyeuchidzane. Tiyeuchidzane nenyaya yecampaign yakakumbirwa nevamwe mangwana ye hashtag our children's lives matters or hashtag stop killing our children mangwana Monday. So takawirirana kuti mangwana Monday topfeka black for makillings ari kuitwa kuZimbabwe evana because of rituals. We wear black and then toisa mahashtag ningikiriwayo children's lives matters or hashtag or hashtag onzi madzoka here ndichangosvika Febhi ndasvika ndobhururuka kaparodha handiti zvekutamba ndobhururuka kana kuti hashtag do not kill our children, hashtag do not kill our children kana kuti hashtag children's lives matters. We are just trying to, because hazvizikanwe guys kuti mangwana mwana ari kutevera ndewani. Ani muri kuona zvikuitika kuZimbabwe, vana vari kugurwa musoro, vana vari kushonyorwa musoro vachikanda mumapit latrine toilets, vana vari kusangana nezvakawanda wanda kuZimbabwe, vana vari kuurayiwa because of my rituals. So we take it upon ourselves as mothers, right? Kutimirewo, we might not hatigone hedu tizive kuti zviri kufamba sei justice system kuZimbabwe ikoko, but we can make noise wose madzimai sevabereki tiri kwatiri ikoko vandika kuti they must stop slaughtering our kids. Exactly, Cynthia, ngavasiyane nekubata vana vedu. So you are wearing black tomorrow, kana uine video yako kana picture yako unenge wakapfeka black wakabata chiplacard chako chakanzi vanhu vatanga kutonditumira, vatatanga kunditumira already vanhu chakanzi izvo hey, how are you? I'm fine, and you? It's fine, thank you. 2 plates. Yes, I saw that. Thank you. Anditika. Aiwa, Febhi, hazviitiki zvakadaro. Hazviitiki zvakadaro. It doesn't happen like that. Hazviitisa izvozvo. Pepaipai pane mubvunzai munhu andandinaye, pane zvanga zvakadaitika chaita kuti vadzore muswe pepaipai ndezvavaona zvandandakaisa hangu apa. Thank you. Zvavatoona ndapinda ndakatoisa pamaune ndikatosumudza zvangu ningirikiri, ndikatosumudza hembe kuti anyatsoona. Ndosaka machaina adzoseri mari anoziya, chaina aridzoseri munhu mari, ndosaka ndatozvitemba ndikati rega ndine ndakaisa pandosumudza. Saka ndofunga ndozvamuvhundudza izvo kuti hapana kumira mushe. Amai ava vanouya vakadai vari kumbonyatsotembei, ano muri kuona. So zvakadaro izvo hazvinyanye kungoyo. It's okay, hazvinyanye kungoitika guys. So mangwana ndozvatiri kuita, tiri kupfeka black. Vane maplakadzi avo vanenge vatoita maplakadzi avo guys. Ndikuwanzana ndikudya sadza guys. I'm eating sadza. Ndaguma kudya sadza pave newiki. Kana machira mavidhios enyu muinawo maplakadzi aya mondisendera toposta. Let's make noise because mangwana hatisi kuziya kuti mwana anotevera ndewani. We don't know whose child is next. Andi mazviona. Saka we need to stand together as vakadzi. Andika kana kuti chero muri vasikana handi muchazopindawo mudzimai muchazvara vana venyu. We need to stand together as vanhukadzi. Handiti toitawo noise patogona. Then todi toona kuti zvinofambawo sei. Pedu portion yedu tinenge tatodi taitawo tapedza. Handitika ndozvandangoya nazvo guys. Ndozvatanga ndangoya nazvo izvozvo kuti ndizongotaura. Hapana hapo zvakawanda ndizvozvo. Saka nevese vari kutumira mari kuna more boys, ndinokutendai vakomana vaya vadzokere kumba. Guys, zvina kutomira mushe ipo paya. Andi mazviona. Who is the water? You didn't bring water.
vana zvinotomira mushe pavana vaya mufungepo paipa tinotaura zvakawanda hedu because tasingade kuita ezifu vari kudhisa mapromoters kuitira ramangwana. Mamwe mapromoters anenge achiona anozoti ava vashandiki navo vane backup yesocial media obva varega kuvahaya anomaona. Saka tisina kutaura zvakawanda. Ndiri kudya guys, mondiregerera ndiri kuda ndichidya. Mwana mchinjega ndiri kudya sadza nochicken yakagochwa. Mondiregerera. Saka ndonyaya ndichingori nayo guys. Ndipewo nyaya ndonyaya ndichingori nayo. Ube kasadza kemunandosi kanofamba sha. Kasadza kemunandosi kanonaka kasingaiti kanovava. Kanovavira. Kasadza kemunandosi kanovavira. Kanorunaka dzane munandigula nemaoko enu. Dewa. Spetiti dewa. So guys, hello tete chayu. Hi guys. Kune munhu akaitawo senero kuti kana ndisina kudya mabhonzo huku ndinzwa kuti ndada kula huku. Kana ndala huku noida kula mabhonzo ayo ndokusenga mabhonzo zvosara zviri fine ndozopfira. Ndokuti ndiyo kuti ndala huku. Mai general changa sinazosvika ipapa chinazosvika ipapa asi zvino ndokwa zvanga zvoda kutoinda ipapa dread ndo vanga vaita munyama ngari padhuze neni vaya. Dread vanga vari padhuze neni vakanitengesera vaya ndo vanga votoita munyama because zvazvoda kutosvika ipo paya paya. Ndazongoti Mwari ndibatsirei. Jesu muri dombo ndibatsirei aiwa ndidi kudzokera kuya ndoenda police station. Ndazongona mari paya. Vana vari kuisa tsiya vaya guys. Vana vari kuisa tsinga ngatibatsirei vana vaende kuZimbabwe. Ngatibatsirei vana tinde vaende kuZimbabwe. At least. Saka maartist andi muri kuonawo kana makuzo akasidza kanaka kekunandosika kanaka zvokuti. Aiwa, titi chaiwo ndatosvika ndichangopinda muRustenburg izvozvi ndapinda muRustenburg izvozvi ndichipinda dhoidhoi akatanga kuti ndowazhara tichingopinda zvikaenda dhoidhoi ndowazhara ndikaziva kuti hapana chimwe ari kuda anodai yona ndoziva anodai ndobva ndangopinda naye panapa. Tapinda muRustenburg ndabva ndichibhururuka murodhi. Nando sinobika sadza tiya inobika sadza azere kunandosini inobika sadza kanonaka singaiti wozongotenga nyama yako wodya nesadza animoona utopedza nyama yako yakagochwa udya nesadza inobika sadza kanonaka singaiti nandosi. Hanzi vana vamchoga vakakutsotsa chii? Ini guys ndotsenga bhotso zvokuti vanosara vakatarisa kuti newedu asipadla chiya. Asi mane shumba yanga ichilapa ndinoritsenga kusvikira rapera rose guys. Kune zvokuti amba bhonzo handijaidzi. Mina kuti ndala bhonzo. Mama. Bhonzo ndotola zvokuti zvokutamba. Ndasingadi steak yoku handidi ndotoisiya plate asi pane mabhonzo paya. Kudzai Mahleka wati handina kuona wati. Saka maartist please kana mangwana muitawo mashows enyu muzondiziva kuti ndipindewo mahara. Muzondirangarirawo mundipewo ningikiri. Muzondipawo tiketi remaVVIP tipindewo mahara. Kana muita mashow enyu kana tauyawo ndikati tisiwo vaya mutirangarirawo tinogara South Africa ramangwana zvinoitika zvizikamwa. Kana tauya tipewo matiketi tione kudi kana kumbopawo matiketi padiaries kana makuita mashow momboti 10 tickets idzi vepadiaries kuti vadi vapindewo free. Handiti mazviona ungofarirawo vanhu vepadiaries because madiaries anoita zvakawanda pafair madiaries anoita zvakawanda. Yes of course kana zvakakwidza vanotuka mastreet vanodididi but when it comes
tukubatsira. Ayo vanomiramira. Saka guys ndizvo ndandanga kuzotaura kuti hapana zvakawanda chirega ndile kasadza kangu. Gosikanga topora indoda kasadza kanopisa. Yuri, ndabva kuJoburg kuma 4:30. Ndabva kuJoburg kuma 4:30 chokwadi. My general akakama musoro ubva nichoga chayo chawahubudi. Arika watogara akadara asina kukama musoro kuti ubva nichoga ubude pachena. Anzi masa ndikutuka hatiregi. Joy yaswera mushe uyo aripo. Joy yaswera mushe aripo. Saka guys tobatana ndika ngani mbonosorora nimboenda kumba nimbonosorora guys. Musakangano yamangwana ndiyo naida kutaura yamangwana. Kai muindepi? Aiwa andinoda kudya sadza. Mazare kudya wakatariswa nevamwe wanzara. Hazviiti kuna mumwe unozvidya sadza kuna mumwe munhu anenge asina kuona upo kubika sadza iwo chikabura sadza hazvizonyatsoita. Hanimaona hazvizonyatsoita unongochitokirira sadza izvo pane mumwe mudhayari apa ane njara asina kuita makareji okuzotidza kuti handinawo upi izvo njena ndakadai hazvizonyatsobuda. Hanimaona hazvizonyatsoita. Hanzi nazoza awa Tawanda wamiramira. Tawanda wesa wamiramira nchakanda mapicha manje. Wamiramira ndasvika Tawanda ndasvika Tawanda. Rega imbonozorora guys after njambanja pa hotera. Njambanja pa Dragon City saka rega imbonozorora. Chibatana time guys. Bless you.